vari panapa tisingarove imbwa takaviga mupinyi vari kutoti imi ndimakaurayisa pondai munoti kudi ndinokupoka nangu kwandiita ndindatongobata nditoti asi munhu auda kuurwisa zvokuti ada kutiza rege ndite sevha tinenge chibata makumbo vandabata makumbo iyayo ini ndisaziva kutiwo zvichasvika pastage yekuti mukoma wangu achasvika pakukwadza munhu achifa. Munini wangu uyu kauyu zvaaita izvi ndo zvakaitwa naasekuru ivava. Iyo zvaaita izvozvizvi ndo zvakaitwa naasekuru ivava. Mukadzi iye abereka vana ivava vakanyanya kunomubvutira mumwe munhu anonzi Jima. Iye mukadzi iye abereka mwana ava wakanyanya kunomubvutira murume anonzi Jima. Saka ivo zvavakabvuta handizivi kuti mukaurayiwa here. Mashatiro andakaitwa nezvandiri kunzwa soka handigona kuzvitaura. Vakambenga vakapimbana napondai here kubva kumashure uko vasataurana nasekuru ava hatichazviziva. Zvichireva here kuti paakabatirwa mumusha mavo imomo ndomaakasungwa mbira dzakondo vachibva vazomurova pamusha pava paakambarami. Kwakambarami torai mutumbu wenyu muende kunoviga kumba kwenyu. That's all. Zvazviri sekuzva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, sai media zviri tinopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazini enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, sai media zviri pakubuditsa nhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazini enda tina mugaro.